Yeah, so kuneva skana vese varikunzo kuemne mchiti ye gonyeti ana njadzi ye chichichi mavaonera budi wangu ara apapa budi murungo zvionerawo. So inini ndiri kuti maikombina namuchiti yese havadi kurora vasikana muzimbabwe vaiti ye vakashata inini ndiri kutongoti huyai mangwana kubus stop comedy show sevanenge varipo ende anoita laki anotanga kuuya ndogona ngokurongera njadzi hambiri ti pane chinonetsera nebudi. So comedy show tinenge tichimhanya tiri kupi mangwana New Ambassador Hotel. Seva ninge vari tichi chimhanya. Vese ari kungoda anonzwa kuda ingotaura neni teche zvacho. Ndokurongera njadzi dzanginenge iripa. So ngatisangane ku comedy show New Ambassador Hotel 7 p.m. Anditika se standard. Nice.